Alright, muri Zimbabwe, ndareceiva phone calls 3 kubva kune vamwe vatereri vedu pano pamuzinda wevanhu neni Super Nexus vari kwaMutare vachindipa information about developments ari kuitika kwaMutare. During a time like this, muri Zimbabwe, today is 29 July and takatarisana ne 31 July. Actually, what is happening munyika right now ndezvekuti mune this atmosphere of anticipation, expectation. Mune vanhu vari highly sensitive right now, vanhu vakaterera, people who are constantly watching the space, constantly listening. So kumapurisa kwaendwa, matsamba asubmitwa, vamwe mapurisa asati apindura. Takanzwa kuti kwaRusape vakapindura vakati yes, kwaMutare tiri kunzwa zvakare kuti kuna yes and kupi. So now muri Zimbabwe, it's a moment yekuti historically inotevegwa ne a lot of violence and what intimidation. So we have seen munyika pachitenderera mota dzemasoja iko zvino vanhu vangoona mapurisa achifamba akaita convoy, munhu akutotora video akutoti Mnangagwa rudi ari kuvhundusira vanhu, of which in many cases mapurisa ari kungozvifambira, masoja ari kungozvifambira, but at the same time we know kuti takanzwa isusu kuti Mnangagwa, in fact the government of Zimbabwe just launched a campaign to paint my 31 July protest as if it's a violent act, as if it's non-constitutional, as if vanhu vari kuronga kuluta, and they are trying that. And at the same time zvatiri kutaura zvemota dzemasoja, mota dzemapurisa, mapurisa chichi, they are doing it also. It's another way yavanoziva kuti it usually works. Kungoona mota dzichitenderera chete vanhu vakutovhunduka, of which vanhu vari mota idzodzo vari kutenderera nemota idzodzo, they are harmless. They are not even thinking kuti toda kurova vanhu, because vachidzokera kumba uko upa kusina ka $300 kudhara kakapera, apa vasarigwa ne7 days kuti vaore. You understand? So there are people who are also who would also be in the masses, peacefully demonstrating, kana kwa kuchinza vana kupfekedzwa uniform. Right. So right now kwaMutare ndo patinoda kukona kuisa panyaya yatiri kuudza about phone calls 3 apinda pa news desk. You would think kuti if vanhu vakafamba nemota dzinoita 3 maToyota Hilux vakanamira mapepa ari kuti 31 July munhu wese mustreet vachitaura nebhosvo, you would think kuti police inovasunga. But here is what we just heard muri Zimbabwe, kuti vakomana ava vanga vachitopesana nepolice, especially kuna one of the guys afona anga achiti vakomana ava, as a matter of fact, vanga vachitora nepolice yanga iri kumashure kwavo ichifamba zvoma ikazvosvika pakuvapindira. So now muri Zimbabwe, this is a whole different atmosphere. This paints a whole different picture. We are fortunate kuti leader wedu is so selfish. Mnangagwa unototora zvese, oita zvese zvake. And Mnangagwa une a deep respect kumatsotsi munyika. Do you understand? Une deep respect kuvapana vanogona kuhasla, vapana vanogona kuuya vozviti kuvanhu ndiri muprofita inini, and then mupana orova millions. And vanhu vachimutevera hundreds of thousands of Zimbabweans vachitevera vachiti papa. Mnangagwa looks at that boy and say, mazvana iwaya akaipa, and matop hustler, mazvana akangwarisa. This is how your president looks at the world. And then akaona iwewe uri kumuka makuseni wawane 47 years, and une 47 years muupenyu hwako, unomuka uchienda kubasa kubva une 26 years uchishanda uri teacher. Mnangagwa anga achiti tasadununwe, an idiot, mnasingagoni kuhasla.
handiti zvinoita nyika yematsotsi here. It's not sustainable. Handiti the ordinary people ndo vanoita kuti nyika ive nyika. So ngavahoreswe mari inomeka sense. murezimbabwe ndikuda kukuonesai something. So back to the atmosphere iri munyika, talking about mapurisa achitendera vanhu vari kufamba nemota 3 dzakatoiswa mastika, vari kutaura neziloud speaker vachitaura zvinoswa 31, and then polisi yombofamba kumashure kwavo, then yovapfuura yorova pasi. What is that? What does that tell you, muri yezimbabwe? It means takuudzai kuti the good thing tiri kutungamirirwa napresident ari selfish zvekuti the ordinary Zimbabweans, the soldiers, mapurisa, those are the security agents, anditi vacho vanonzi vanenge vachinzi vanoshandiswa kuprotecta regime, they are getting peanuts. They are nothing. So therefore, when you understand how much of nothing they are, you understand ndosaka vari kusiya vari kutaura nezvo 31 vachiramba vachidrive mumaneighborhoods according to the information yatinayo kwamutare. They're not being violent. They are just practicing their democratic right, to mobilize for a peaceful demonstration. It's allowed in our constitution. So it's not like they're committing treason. Kune tuan ndisikatombotaurirwa zvana president Mnangagwa zvanachi, kune tuan tweZANU-PF tuana mbudzi yadhura kamunhuwo zvako kanenge angopfeka zitishet regreen reZANU-PF kubvachi kanenge kane nharo kane hasha kachivhundusira vanhu kachida kudi munhu asina people who have achieved nothing in their lives. There is nothing that they have done chinoita kuti anybody in the society ava respect. Now all they do is join ZANU-PF and take that as an achievement and use that kufundisira vanhu kungodai so kufundisira vanhu kufundisira vanhu tuana mbwa tuana maybe mbwa tuana mbudzi tumbudzi imbwa inotori ine skill, mbudzi kamwe kasina chino. Anditi kanofunga kuti vaiva achiever vaite matop ZANU-PF members, they are like gods or something, because they are untouchable. Don't even say anything. Don't criticize the president. Don't chichi ungaita president. Unga president. Kuona senge munhu is something else, ordained from the heavens, and it's unchangeable, and it's because I'm not kudzidza many muri for boys. You don't understand simple things. Anditi pasi nemi tichiti zviri kuitwa nepolice right now, tiri kuzvikurudzira, tiri kumira nazvo to let my citizens practice their democratic rights muno munyika yeZimbabwe. Anditi so regai tivhare broadcast tichiti stay tuned. Ndini wenyu Super Nexus. Peace.